Eza ndisingakwanisi kunge ndichitaura ndinoziva kuti ndikazitaura vanogona kutemana nematemo ndofanira kudzipfuudza kuno kuna changamira. Ndinoshamisika ndichiona ava handisitozive kuti yakauyiswa nanyaya yevanhu ava handitoinzwira kuno nyaya ndawira kuno kuneya mureu wachinyani naSpeediness Munyenga ava handisitoziva. Vane ukama here vano? Handizivi ukama kwavo. Zakabva kwaHeadman makesi. Zakabva kwaHeadman Headman Chikosha. Saka handizozani kwaHeadman kwacho because Headman Chikosha vanogara kudhuze nekwamusiwa isusu tiri kugupa handizozati yakaenda nayo ndoziva munhu akaenda nayo zvinoreva kuti munhu ndikaziva munhu akaenda nayo changamire munokwanisa kuva nemvumo yekuya kufamu motaura kuti iwewe murwira uchakwanisi kunge uri chienda nekuti unowanza nyaya of which nyaya chenenge isingasvika kwandiri munhu akauya nenyaya iyoyo kupinda kuna changamire Chikosha moya momuti ndiye ngachita chienda mukuraso. Ayo, nyaya tokutaura kai maakutorasika chete. Imimi kana musingaizive kesha yena munotaura kuti hamizive because last time takatomboiti ibatei murume wavanga aripo amaya takatomboiti ibatei saka zvinoitika anzani chairman matoratidza kuti muri rimwe ziso kana muchitaura izvozvo pamberi kati malato enyu vanhu vaseke kuti munaya muchinhingirina isusu tangobvunza mungadai mangoti aiwa chete muhamagara enyu kuti aiwa vanhu but wakazoti moya muchindibvisa tamboti toda kukubviserezvo aiwa kana pawakagadzwa tatiripo tatisipo but chatinoedza kutaura wakangoti aiwa vandizivo bva wagarapo murume wacho ena akanga aripo inini ndikamuona uyu ndamumungazinyayandika inini munina wangu akaranza ndiyani ngeuyu ndikamuona ndonomutanga Tsano ndika but Tsano wakwezolowani sikaisisika sikanyaya ndikutendererana wakatengwara ndingamuti muteuro makanda wewe wafumuka icho kwani apa ndenyere bambo izo kuti anogo vagere vese mumba imwe chete ana uchita mwana wawo ninyasanyasa mapanzwa anda taureti pamusoro ichangamiri ini ndoda kureva ndichidaiso ndofunga zvauri kutaura babo handichimugona anotitonga mumusha ukaripo kufamu amene zvauri kutaura kuti ndizvoekuda tesi vandipupurosa aiwa isusu sabhuka vati yenyaya vaiziva imi taura wega iwo zviri kunzi uyo ari kuti munin'ina wake akaroora hanzvadzi yako chokwadi here? Alright, vaita zvakanaka. Imbopindura ipapo. Tati zvechipurazi munozozvita makupurazi kwenyu komacho. Aiwa. Inzwa shamwari. Ndati mira. Imbondipindura zvandiri kubvunza. Tati munin'ina weava akaroorere hanzvadzi yako. Hongoro kwete. Munin'ina wevava anditi akaroora inini wandikuziva inini munin'ina wawo apa ndakaroora naye mudzimai wandakarambana naye akanditongoti infect mudzimai wangu ndiyakandiramba kozoita mukoma wangu inini bvaroora kumwe chete nemunin'ina wawo. Mukoma wako wewe ndobva waroorana mukoma nemunin'ina futi kumwe chete zviro ndiri munin'ina wawo kozoita mwana wamainini wawo bva azonorora hanzvadziro mwana wa aiwa hapana ukama. One first buda ni bude munina wangu inini. Apone wana 4 akaranze usho. Andika. Munina wa kutaura iye chokwadi. But munina bude ni bude neni. Anozi Akim James. Andika. Kana sabu nziwa. Ana 4. Yananza yakarwa neni. Ari pera hanzvadzi yacho. Ino munina wahama. Vari kwere kupurazi? Wariko. Izo watone wana izvozi. Ndikamuna ndori Tsano ndotomuombera. Zvatakuita ka. Alright. Vamweni muri kuramba. Sabu chairman. Sorry. Takumbiro vanhu ivavo vari kutaurwa. Ameno munin'ina weava vari kunza nevana foni hanzvadzi yauyu. Vauye kudare musi wa 22.
then takazoona chiri chokwadi moziva kuti mune tachimboita zvembudzi moziva kuti mune mombe yamambo. Ndinotenda changamire ipapo. Muchidaro muchizadzisa kudaro anditi. Mombe nembudzi ngwangwariro kuti vanozoibvisa vari ndivo. Nekuti ava mukuona chi takarora mapatya nemunin'ina wavo nditori bamunini kumhuri yavo. Munoziva mambo vamo vano mukuvapurudzira vane chimina ngavasarore kwatinenge takarora ozoda kuchiita saizvo tichasangana zuva ramutaura. Handisi kutipira makarambana here nemukadzi? Inini andamborambana na zvawakaita handii ndaigara kuma ndofunga wakatora munin'ina baba wangu inini vachindituka apa zvikandizvonichi zvikanzi handigare nehure panapa ndo ndati kuimi munogota mugare nehure munodi kuenda kunomangara pana chief kana muziva ndirichi ndiri hure munoenda kwa chief munomangara nyaya yenyu mune zvakanaka koko sei muchiti kana madhakwa pana makadhama renyu yese makadhakwa ndakakubvunzai motanga kupopotera muzitaura nyaya iyo ndopakodza munin'ina baba wangu inini munin'ina baba wangu anga auya ndichidauya kuno nasadombo michesei mudzonyaya kutaura ichi nemurume wangu ndofunga kwauya ndobva wasvika sadombo asati asvika pasvika munin'ina baba wangu inini awa ndopakabvatira zvikanzi inini handikutaura zvakawanda takure hure renyu mende neruna mukomweyo munosikondisiya kupi kuna mukoma wenyu ini handachii handina basa naye ndopakanzi nemwana wangu inini nokutanga mukomana zvikanzi sekuru musapedze nguva nababa ndofunga ndogara ndichiwatsura nenyechi ewawawa teerere imi michidesei chiendai nawo imi kuna uyu kuna sekuru wantaura wega kupi kuna baba wabereka chi mama wantaura wega murume wavo ndofunga wasvika havanosi vachitaura nyaya iyo wabva vasvikamira pamberi pababa wangu namai vangu inini zvikandizvoni inini hure renyu torai handisi nguva chenyu kubva nhasi nguva chenyu ndichini baba bva ndizvoni kuresa nyaya yako here zvikanzi endi kutorevesa ndiye uyu vachitaura ava orit dambobvunza ingirikini iwe wati ava ngavasateera kwatinenge taita sei wati ngavasateera kwamune marora muona munin'ina wari kutaura aiwa ndizvo here zvavari kutaura mira wati ava ngavasateera kwaunenge waroora ndi vari kushuura saka iwe wazena anotora mukadzi wavo nekuti vakateera kwavo kaningirei kwete kutora ndovari kutotora vakadzi vei aiwa iwe amoti mukadzi wake upi uyo ari pasaidi ava ndovakutogadzira izvozvi kutondipa chi mukadzi wavo nekuti sei one ndakarora mapatya nemunin'ina wavo zamura wakayamwa ava handiti ivava munin'ina vanonzi moforo handiti indonzi china takarora matwins une mukadzi iwewo mukadzi wache ndakambotaura pepe ndichiti chivaye nenyaya iyo saka ndimugona kuziva kozoita mukoma wangu mukuru inini akarora mwechete nemunin'ina rizamu ramai wavo mwana wamainini wobva anororomba mberi saka vari kuti alright chairman vachiripo ndakumbiro kuti mutinziro vanhu andataura asi ndaida ngobvunzo chairman musati maenda ava vanogara vesera ava tu mukadzi nemurume vari kuno kwavo zvamunoziva kwete zvokunyepa kuti ndidaire zvokuti vanogara vese handikwanisi kubadaira nekuti hasandaona hangu vachigara vese asi kumashure amai ava nababa ava angari murume ndakuti angari murume wavo nekuti havachagari vese nyaya dzavo vaiuya nadzo ndichidzitaura tikavapa mapresidential input murume aitora achitengesa mukadzi achinda kumarekisha mukadzi ndiairitiramo saka ipapo ndokwanisa ndokukumbira changamiro kuti ngovabatsire vanhu ava alright aiwa onyarara mapedza alright saka akomana tati moya musi wa 22 then ndo pachapuruvha kunzi hamuna ukame here oraitangame indoda kukumbira nandigona kupara mhaka kana kuti chi handimuona uri kuramba kubva ndauya ini ndine hama makambona ndichiuya nehama tichauya kana tinge darara mugona ndikurwarirwapo ndiri kuwesa ndichidaiwa chiramba chita se apo wasiri kurespekta ndiyo ndovari unorora wakadzi venyu unozotaura ipapo musi wacho chisimuka takuitira titeti vakundipa tati musi wa 22 mozotaura musi wa 22 tati amaya izwa chisunga panapa andivamboganga andi
Wachibva panapa wakutenda wese mumba awa. Tati. Andikutendererana. Tati musi wa 22 ndo patichanzwa chokwadi. Next time atiri kuya wakadhakwa panapa. Andakudhakwa wangu. Ndiri kutaura nauti ndandiyo here. Sarase wala msangu wao. Wana kwa lezo kwa Iwe. Muna hati dare roko re nyika ramuita uki. Wadzwere mudhadzi. Next time kana wako yakudare uya wako kusina kudhakwa. bibi ba. Ndiyo wani. Bibi ala. Nozali basiri. Vamwe. Pachine vamwe vakudhara. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.